Masitritsi social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei, zvinhu zvacho zvineka kusekana mukati, handiti zvineka kusekana mukati. Ndi Ricky Fire na Passion Java, in fact ndi Passion Java ari kuseka Ricky Fire, handiti asi ndisada kuratidzai nyaya yandinayo. Usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Nchito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Thank you very much nekuramba muinesu, nekumira nesu nguva dzose, nekuramba muchiona mavideos, nekushare zvikuru sei nekulike vazukuru. Thank you very much. Right, Ricky Fire abva ataura iye akati ndiri kukumbira rubatsiro sekuzwa kwenyu. Ricky Fire achitaura nemuromo wake ati sekuzwa kwenyu ndinotoraramawo nekuimba, ndiri muimbi, ndinorarama nemangoma. So kutaura kuno zvinhu zvakamuomera Ricky Fire. So ari kuti zoni even ane 20 bond, even 100 bond, even $5 mari yamuinayo yamunokwanisa kumubatsira nayo paEco Cash kana paMukuru kana kuti paWestern Union. Ricky Fire ademba nzara kuti zvakamuomera, anditi zvakadaro. Passion Java abva anyora post iri riri panapa, anditi ndo post ranyorwa naPassion Java rekuti haiwa kamukomana zverengerei kutanga. Ndikazoverenga zvozonzi ndeangosendi vakataura zvikanzi ukasapota CCC Yellow Nero chichi hanzonofa nenzara, pusa uite mari. Ravati yapusa ari kusapota ari kubvuma kupusiswa neZANU-PF here kana kuti chii hatizive, because aba ndo mashoko anyorwa naPassion Java. Amen wazukuru. Munozvonawo sei musindo watangwa na Passion Java ari kudenhawo Ricky Fire ari kupemha, handiti nzara inobata munhu wese. So Ricky Fire ari kuchepemhawo nekuda kwenzara yambada, but Passion Java abva anyora mashoko amazvionera. Ameno munozvona sei vazukuru? Ngataura nocomment section kuti munofunge nezvemashoko awa apindurwa naPassion Java pamwe chete nekupemha kuri kuita Ricky Fire uyo ari kufamba nemukuru webhendi, handiti nemukomana ari kufamba nemukomana weCCC. Amen munozvona sei? From Uncle Side, the only Zim uncle for now. Much love.